Vamutamba vari kufambisa nyaya dzavo vachiti ini ndine zvandakaita ndakazotora mari mahumbwe emhando yepamusoro iwayo. Handina munhu andakatorera mari. Vazosvika pakuda kundisilenza kuti ndinyarare nyaya dzekubvisa Mnangagwa nenyaya dzedemonstration vakati vanditsvagire mhosva. Hano, I'm not going to be shaken nenonsense dzakapusa kudaro. Ende hapana chiri kudzoka kumashure. Let it be clear. Hapana chiri kudzoka kumashure. Tiri kuzopinda mumastreet handimazvizwi saka ende Mnangagwa ari kuzoenda. Hapana chiri kudzoka kumashure. Handimazvizwi. Kuratidza kupererwa ikoko kuenda kunogadzira nyaya dzefeki. We are not going to be moved nenyaya nenonsense dzakapusa kudaro. Handimazvinzwisisa. Kupererwa kwemhando yepamusoro izvozvi ndichitaura kudai so. Kufamu yaMangudya garage famu yaMangudya kuservice station yake yeMutare Road iyo. Handimazvinzwisisa. Yemutare Road unana Goromonzuku yabhombwa izvozvi iri kunganduma moto izvozvi ndichitaura kudai so. Handimazvinzwisisa. Ofisi yeStarling yakare yechigananda ichi. Handimazvinzwisisa ka iri kuNewlands uko. Handimazvinzwa yeStarling yechigananda chikuru yachivhayo yabhombwa izvo yabhombwa iri kunganduma moto. Handimazvinzwa yabhombwa usiku. Handimazvinzwa ofisi yakuda tagwirei yekuNewlands yabhombwa ndichitaura futi kudai. Handimazvinzwisisa ka service station ratagwirei DA akatora kamagaraji aya kungoginya mvura vachiita zvakara zvekuba mari izvo yabhombwa iri kuGreenara. Endai munotarisa nzvimbo dzandiri kutaura idzodzo. Handimazvinzwisisa. Hapana chatisiri kuziva. Handimazvinzwa. Ende let it be clear kuti ayo masigns chete. Handimazvinzwa ka mamwe akawanda akutobhombwa rega tsobuda pachena. Vageza vakakutaurirai wane vakataura kuti hapana chiri kuzodzoka kumashure mune sign yamuchaona mune zvamuchaona. Ezvi zvatotanga. Handimazvinzwa. Tichatanga ari kubhombwa iwaika. Vapedza kubhomba kwacho vachauya kuzokubata izvigananda. Wait. Hamuna chamati maona. Handimazvinzwisisa. Iwe waiganza kaiwe. Uchiti zvanzi maofisi angu anochengetwa nemasoja. Masoja anochengeta maofisi ako ndapiko. Inda uchinyepera nyika zvisina nebasa rese zviri very legendary kudaro iwewe. Hamuna chamati maona. Musi wa31 munhu wese mumastreet. Handimazvinzwisisa ka. Kana pana ari kuti nyoka yemabhunu anonyepa. Nzvimbo dzandataura idzo endai muzvionere kwabhombwa. Handimazvinzwa ka kwabhombwa. Hapana pandakabvira ndataura zvinhu zvisina kuitika ini. Ndikutotaura izvozvi ndichitogumisidza. Handimazvinzwisisa. Ende patakatanga struggle iyi taizviziva kuti kana takatanga struggle iyi tichatsvagirwa mhosva vachada kutanga kuenda kunotsvaga pano votaura zvino votaura zvino but nothing. Handimazvinzwisisa. Hapana chiri kuzofa chakachinja ende hatisi kumbofa takadzoka kumashure. Handimazvinzwisisa. Musi wa31 munhu wese mumastreet musatyisidzirwe kana vakanyora tutsamba twavo itiko tovanonyora hatibatsire. Handimazvinzwisisa. Hatuna zvatinobatsira. Uri kunganduma moto izvezvi. Handimanzwa ya zvigananda muri pama1 ezvi muri tori pama1 mabhomba muchanatsa aona mati maona here. Aiwa muchaona emhando nemhando netype netype. Inge vageza vakakutaurira vanhu kuti chachaiwa vakakutaurirai kuri kunganduma moto kwabhombwa kwese kwandiri kutaura nezvako izvozvo zamuspeak endai munozvionera. Handimazvizvo. Saka vana veZimbabwe musadzoke kumashure. Handimanzwa hapana chiri kumbofa chakadzoka kumashure. Vamwe tikuona kuti vanenge vakurasa hope vachifungira kuti hanzi vakati vachinyeperwa zvavanenge vachinyeperwa. Zvatiri kutaurira izvi ndizvo chokwadi. Munhu wese mumastreet. Handimanzwa musi wa31 Mnangagwa is gone.